To party 2 guys, tasvika pamvura iya isingapwi inoyerera. January to December yamuri kuona inobva pamusoro pematombo ayo ndopairi kubva hanzi haiperi mvura iyoyi. Pamusoro apo pane chidziva chiripo pakadzika, pane dziva riripo ndarionawo nemeso angu. This is beautiful sezvamuri kuona panapa. Pagomo rechi Bhodha Munaka Range. Ndinawo Elder vachitsanangura zvavo zvizhinji. Ndafara kuti ndasvikawo ndazvionera pamapopopa asingapwi. Tiripo haipwi mvura iyoyo asi hanzi panoyera. Saka sheni neveruzhinji veZimbabwe vangozivawo nzvimbo ineyi. Alright baba. Zvinoitika ndezvekuti pamvura iyi yamuri kuona iri kuyerera iri kubuda kumatombo kwamaratidzwa namufundisi uko haiperi. Takangokura ichingobuda ichingoyerera saizvezvi. Zvazvaingova kare naizvezvi ndo zvazvongova. Haiperi mvura iyeyi ine ichingoyerera saizvezvi. Vanongoita magadheni avo vane vachingochererawo kuzasi uko, mombe dzichingomwa, makudo nemhuka dzinogara muno dzichingonwawo mvura iyeyi zvichingogara zvakadai saizvezvi. Handingati ndomamirira zvakaita. Nechepadziva pachona apa hatigoni kuti tipasvike sekuti nzvimbo yachona inzvimbo inoyera. Asi ndofunga mufundisi vakuratidzirai mukaona. Zvinotongoshamisa kuti matombo achona ayo makangotarisa haungambooni kuti mvura yacho inobuda pai. Asi pandobuda mvura yakawanda. Zasuko iri kutoyerera zasi uko ndonga kwatatobva uko hameno kuti tatofamba zviri more than maybe 2-3 kilometers tichikwira kusvika tisvike panapa. Asi inongova mvura yoga zvichidzira zasi ikoko. Zvandinofunga kuti maybe ndo zvimwe zvakatotadzisawo chero vaida kuita zveexploration yegold mining nediamond mining muno nemhaka yekuti chokwadi minararo vaiona kuti irimo, asi kuti vave nechokuita nemvura iyeyi. Mvura yacho yakawandisa ndo yavakatongotyawo, haitangiki. Saka its God given water from marocks iwaya. Sezvamuri kuona nzvimbo yacho evergreen. Miti dziri mudenga, as you can see kuti miti dziri mudenga mazimiti chete aya ari mudenga amuri kuona aya miti chete guys. Nzvimbo yacho is panonakidza panapa guys. Muuye kunoku kuVictoria Falls yekwachi pamapopo mekwachivaya. Muuye guys, munondibata ndobhadharisa. Please don't forget to like, comment, share and subscribe. Saka takudzaka ndichikuratidzai pane imwe mvura iripo, chidziva chiripo ipapa. Nzvimbo ineyi inonakidza ineyi. Pari kutonhorera ngoti pano panoyera pazogarwi. Tazorora ipapa but ibakwe ramuri kuona irori zvepanhu panoyera. Pane pachinakidza but maKristu uyai kuno mubhabhatidzwe. Hanzi apakwirwi vane zvivi nazva chose. Pamwe apa ndo mvura yamuri kuona. Apa ndo pamusoro papa tabva apo. Iyi ndo mvura iri pazasi yamuri kuona yese iyi kuyerera nepamatombo. Inonga ichingofamba nepamatombo iwaya ichirova matombo chete kusvika tasvika kuzasuko. Saka tauya tinobatana panext time. Ndiyo machechi vaitobhiliva kuti vakauya lese vane vanhu vanorwara chaiko chaiko mumunhu. Panamatwa zvakanaka chaiko baba, munhu aitoburuka atopora. Mvura iyoyi yaipefoma zvinhu zvakawanda kare. Yairapa iyoyi vanhu vakauya muno vakauya pamapopoma iwayaya vanhu vekare kuzobhabhatidzana. Sekutaura kuri kuita Elder vanhu vaidzoka vanaka. Saka if you get any chance you need to visit Chivi because kunonakidza. Takudzika zvedu chiregai tifambe nerugare. Thank you
continue supporting Pastor T. Now